You're welcome to your show, my show, our show, The Digging Deep Show. Thank you for tuning in. As usual, on The Digging Deep Show, we are ever bringing new things. Today we have a guest who is a legendary, a father. These days we have heard the word Papa being used, and he is our Papa in the music industry, Baba Mechanic Manyeruke. Welcome, sir. Thank you. Welcome. How did it all start? We have seen you for so many years. To those of us who grew up in Chitungwiza, we just grew up seeing Baba Manyeruke singing gospel music. And we want to know the whole journey. How did it start? It's a long story, my young man, because when we started, it was a difficult time during that time because the recording companies were not accepting gospel type of music. They were saying, it's not going to sell, otherwise we cannot accept that. I fought hard for the gospel artists to be received by recording companies. It started very difficult. It needs the whole day for me to explain. But anyway, zvishoma zvandinogona kutaura ndizvozvo zvokuti zvinokuoma kwazvo kwaive kwokuti sekutaura kwandaita tatisinganyanya kugamuchirwa. Kugamuchirwa kwaive kwokungoti vari kutiwo rega timboedza. Nekuti pandakaenda kuno kuti ndakuda kutsikisa chaive chikonzero chemachechi ari muZimbabwe. Pavakazviziva kuti we've got a singer called Mechanic Manyeruke besides Jordan Chataika. Okay. I think inini na Jordan Chataika we started together almost the same time. All right. Kuti nguva yatakazikanwa iwe it was almost the same time. Yeah. Zvichireva kuti mwebvi takakusiyana nemazuva kuda maviri kana kuti mwedzi umwe chete kuti wakatanga ndiani exactly. Takave nenguva yakaoma chose nokuda kwokuti vanhu vaive vakuda kuziva manje kuti ndiani otoshevedza kuchechi kwedu kuti azoimba Jordan here kana kuti Manyeruke. Okay. But for your own information, ndakatanga kuzikanwa ne United Methodist besides Salvation Army. Nokuda kwokuti ndio kwandinopinda avo of course varidzi vangu ini ndiri muridzi wavo. But vakatanga kundiziva kundishedza kunze kwesangano rangu United Methodist when Bishop Abel Muzorwa became a bishop wechechi yavo. And ndinazvoonaka by then. So vakandishedza vakati tiri kungonzwa nembiri kuti uri muimba anoimba rumbo rwako chirema patembere. Zviri kumbofamba sei vautiratidzewo tine revival yedu. Asi kumashure uko tisati tasvika kwese ikoko kwainetsa nokuda kwokuti ndakati ndakuenda kuda kuti ndinorekoda. Zvakavatorera nguva kuti vandikamutire. Ndinozvitaura izvo. Zvakavatorera nguva chose. But chandiri kutaura ndechekuti icho vanhu vangoziva chete kuti haisi nyore kuti uti watanga chinhu chingobhluma just like that. Kuti ufunga kuti today I've got my thing, I'm singing. Ndakuda kumhanya nguva idzodzo kwaka kusina zvakadaro. And like zvatakuona mazuva ano. There was only one recording company or yes, two? One recording company. Yainzi Till Record Company. All right. Yeah, isati yakunzi ZMC Glamour. Yainzi Till Record Company. All right. Of course, kwaive nevamwe vana Stephen Kavai, if I may mention. Vaisenza ku ZBC vana Stephen Kavai vandinzwa ndaimba chimbo changu chandakano rekodwawo pa reel to reel zvematepi zvezvi kuZBC. Akati baba tinoda kuti muuye tende nemuSkyline mumbonotiimbira mutiudze kuti muchiudza vanhu kuti anombonzi Manyeruke atanga zvokuimba izvi zveshoko raMwari ndiani. All right. Ndakadedera ndikatya ndikati ko zvabva zvaita mukurumbira nenguva shoma kudai sei. Wazvoonaka. So vakaenda neni ndikanoimba chimbo changu chandaimba chekuti mukoma udzamai kuti ndaroora. Nokuti kare waiti kana uri mukomana kana wakuda kuroora unobvisa $1 yataiti 10 bob. Okay. 10 shillings, right? Opa mukoma waenda nayo kuna baba mudiki kana kuti sekuru hanzvadzi yamai woenda nayo kuna ana baba neungano yavo kuti mwana wati ndakuda kuroora $1 iroro ndo zvawaitaura nezvazvo. So ndiri kuti inini zvakangotiomera asi ndinotenda Mwari nokuda kwokuti pavakazoziva kuti vanhu vari kugamuchira kuimba kweshoko raMwari vamwe norwara vachiti kana kwakuitwa program yevanorwara vaida dzimbo dzechitendero kuti dzivanyaradze. So it was me.
All right. And someone might wonder and say, who was your source of inspiration then? How did you come into picture thinking of recording? Were there any other people who were inspiring you, probably who might not have recorded music? Yeah, of course. For me alone, it was Jordan Chataika during those days, because we used to meet some of my different churches. Tichungono inina I joined the choir of the Salvation Army. Sakata shades kwa kunaimba to some various churches. Sometimes you could find Jordan Chataika ariko. So asimunu wakanyanya kundi inspire. Or those jinjis akanga achita, definitely I could not understand what is he doing? Yeah, what is he doing? Jimmy Reeves, pandakanzwa kuti muimbi wedzimbo dzechitendero. Voice rake raindibata chose, because white kana achimba cross the river. Yes. Ndainzwa kubatikana chose kuti munhu ari kutaura chinhu chiombe. You know. So ndiyo munhu akave inspiration kwandiri. And then tevere iye Jordan Chataika pachake. And there comes Freedom Semwai. Oh yes. Takati chingori pamwe chete nguva idzodzo. Ivo vakanga vakutsvaka kuti who is Manyeruke? Inditsvaka kuti who is Jordan Chataika and who is Freedom Semwai? And mazonaka. So ndo vanhu vakandi inspire. To those of us who grew up in the late 80s and 90s, you might not know some of the names, but these are our forefathers in the gospel music industry who fought tirelessly to spread the word, the glad tidings in Zimbabwe mainly. This issue of coming abroad was not as easy as it is now. But how hard was it to market your music after you have recorded your music when you were accepted? Honestly speaking, it was really hard, because even the recording companies were saying this type of music cannot sell. And I said, Kuma Bible yanga asingatengwere. My Bible aitengwa, but the problem was munhu anenge achita business yake rekutengesa chimo chaunoimba iwe. Saka nokuda kuti ma church taitorwa savanhu kunoenda vanhu vakanyanya kungodzikira. Vaya vanhu vakuda vanoneseka vanoshupika. But ini ndasvika ikoko manje vachiramba kudaro vakomana vakanga variko by then. Umwe murume ainzi Abner Mafumo, murume wakati the work has been done. Ndobva vashedza brother Nyamondera. Okay. Angari engineer we record company. Vakati tiudzewo chii chauri kunzwa pamusoro pedzimbo dzakadai zvikanzi indatorekoda ndatopedza album yatovepo. And handifungi kuti ndinodzokera mushure pamusoro paizvozvo. Kana mangoti hazvisizvo well zvakwamuri, but ini sokugamuchira kwandakazviita ndichizvisa pa LP. By then, then it was a vinyls. Ndaona chose kuti murume uyu ari kuenda kure. Handizivi kuti why don't you try him? Ndobva vaenda kunoanga ari head, senior head wedepartment ravo. Vakamubvunza zvikanzi imi muri kunetseka neiko? Idzi dzimbo dzaari kukurudzirwa navanhu vemachechi kuti ngave azorekoda kuti vadziwanewo kumba kwavo. Hapana chinokunetsai. Kambani yati iyo ngaaite. Imi mukazvigona mukazvinzwa kuti zvakanaka. Kana Nyamondera zvinzwa kuti zvakanaka, let's try him. Unoza chakanakidza. Chakafadza ndechekuti after maybe some 2 months kwakabva vanhu vakabva kunoko. Vechichena vakanga veimwe kambani yanzi Cooking Vinyl kana kuti Serengeti. Vakauya kuZimbabwe vakatiwo tiri kutsvaga music yevanhu vanoimba type yose yokuti secular music nevanoita gospel music. The gospel artist akanga ariko it was Manyeruke. Andi mazonaka. Ndokubva vatarisa that Zakeo album yandakabudisa yekutanga. Zvikanzi ari kuridza magitari mangani, zvikanzi i1 guitar. Zvikanzi saka munhu yari kupi tinogona kumuona here. Zvikanzi tinogona kumuona, munogona kumuona kana muchida kana mune nguva yacho. Havana kundiona vakashayawo time hiyo kuti vaitendera nyika. Ndobva vadzokera. Zvikanzi toda phone number yekwanosenza. And these guys were given my telephone number. Ndashanda Mangu American Corporation Services. Ndobva ndangonzwa all of a sudden one day on a Wednesday. Umwe munhu achi, it was in December. Kwaitonora kuno. Zvikanzi izvo pane phone yako yauya nomunhu ataisenza naye akanga ari senior supervisor. Zvikanzi pane phone yako yauya but it's from abroad. Do you know anyone? Ndikati I don't know, not one person ikoko.
kunze kwa vanhu vakangoenda vokuda tichingoperekedza kuti ari kuenda ku London kana kuti ku America andina hama yangu iriko zvikanzi they are your friends now pane vanhu vari pafoni ndadaira foni ya ndiotaura nani zvikanzi unotaura nomunhu anonzi Martin Goldsmith from where zvikanzi from UK zvikanzi wakasununguka here tabhuka ndege yokuti muswesondo kwire ndege iwewe Manheru uye kuno ku London for what zvikanzi takadiscover music yako unofana kuya kudo kuzoimba uchaimba London country town and country club 1 town and country club 2 iwewe uchaenda kunzorwa video shoot live video shooting ichaitwa kwa friends meeting house ina handizive ku London ndikati nini here ndikati muri kuda kuti ndizoimba ne what language zvikanzi your own language we want something fresh from Africa with your mother language bring your guitar izvozvo ndozvatakada kuti tikazoona iwewe negitara rako wotiimbira your mother language ndikati maiwe mwari kudzwai so ipapo ndo pandakaona kupenyerwa kwa Mwari ivavo vacho vakanga vachiramba kuti zvinhu hazvirekodheki hazvitengeseki ndo vakazomhanya nousiku manje vakutsvaka kuti where is this Manyeruke timuudze kuti uri kuenda ku London musesvondo. It was on a Wednesday. Baba, people might be wondering for all these years how many albums are under Baba Manyeruke so far? Albums are under Baba Manyeruke now, it's about 26 if I'm not mistaken. Wow! Yeah. Yeah, I was doing it slowly there by if you want to know. Yes. I was doing it slowly, very slowly. So kuti dai manya maybe ndingadendire kuma 30 or so. Tine dzimbo dzakagara dzisatato ndatomboita ndangofunga kuti no ndopota ndichitikana ndikaona kuti kune album yake isina kufamba zvakanaka. Bring 2 songs from that album and put some new songs madziri so that vanhu voziva kuti kune kwatakabva. Yes. Baba, of all these albums, which one do you say this is my favorite album? Ari Mandiri, that is my 4th album. Because this is when I started singing with the band. All right. Isaac Chirwa and Gideon Zamimba. Hey, those were the guys. Tango imatiri vatatu saizvozvo. So ndo pandakatanga kuona kuti Mwari zvino zvakaisa Mandiri zvinogona kufamba kuti zviende mberi. Because I used to play alone, my guitar and so on. But ndatanga kuimba ndakaimba navanhu ava ndikazozwa kuti osaka kana zvakadai izvi zvinoda kuti ndiite band. So I've got my own band nechikwata changu chandinacho and so on. And there are songs which were, well received. I know Moses akasimudza nyoka murenje. Is it that you were expecting such kind of reception within the community? No, I was not expecting such. Nokuda kuti kana uchinyora dzimbo dzimwe nguva unongonyora uchingofunga zvinhu zvawanzwa zvichitaurwa muBhayibheri, because these preachers sometimes vanoparidza maridzo inokubata inokunyongosva iwewe. Saka uzofunga kuti what is to do nevanhu vari kunze uku maridzo yake. Kana ukazoifamba naye uchiona unoti no zvakanaka kuudza vanhu mukuimba. Nyaya yakanaka iyi. So ini ndo mandaitora dzimbo muvaparidzi. Okay. Yes. Moses akasimudza nyoka murenje yakatozouya mashure kana kuti kutanga kwayakaita yakanga ichingori pasi zvishoma asi vanhu vachiiteerera. Chimbo chakanyanya kunetsa ndechamakorokoto. Yes. Nokuti chero munhu aida kuchata. Yeah, I know these days it's kind of an easy thing to do because we now have home studios, so you can record as many times as you can. Back in the day then, getting into studios, somebody would want to have an experience of what it would take then to be in the studios. We have heard of this mission with Nyamondera and all the stuff, but how was the feeling of knowing that you're going to record your own album? The feeling was of shivering all the time. Kana wakufunga kuti ndiri kuenda ku studio. Munhu anonditeerera achindirekoda achafunga kuti ndiri kugona here. Because one time I went with my guitar. Pandakaita dzimbo dzangu mbiri dzesingle yangu. Jesu achivabudza nomufananidzo kuti pakati penyu pano mumwe achandipandukira. Yeah. Ndakaenda Nyamondera said, Baba Manyeruke mauya kuma auditions.
ndiri kuda kuaudition pamusoro pedzimbo dzenyu dzamuchaimba muno handisi kukurekodai because ndoda kutanga ndadzinzwa akanga achida kuti asandiudze kuti ari kurekoda nguva yaari kuita maauditions kuti ndinyasorelaxa ndiridze ndichinzwa kuti ndiri kubata gitari rangu zvakare ndichachishamiso zvikanzimba chimbo chokutanga ndakaimba chimbo chokutanga nyamondera achirekoda ndikaimba chimbo chechipiri zvikanzi single yenyu yatovepo chasida kudaro iwe unenge uchidedera uchiti hey mustudio ukatarisa microphone yao unoda kuimba nayo inenge inoruma wena nyamba kwaingove kutyako kuti zvandichaburitsa zvichagamuchirwa sei nokuti vanhu vemachechi vaizoti kana vasangane ndikapedza kuimba kuti vana mai mwanangu tiitirewo zviko ingava mwari kuburitsa wane dzimbo mumarekodhi mudzatinombonzwa ndikati kwanditi machechi munoti hatitengese dzimbo dzokunamata zvino ndodii nokuti ndiri kutaurira vakuru vari kuti aiwa dzimbo dzokunamata hadzirekodhi kuti utengeswe saka ndoita sei zvikanzi aiwa isusu tinoda kudzinzwaumba kana dzisingatengeswi zvakanaka ngavatiitire kaisu vatinonamata tidzidiridze mudzimba dzedu dzichitikomborera so izvozvo unenge uchingozvifunga kuti kozvino kana ndadaro vanhu ava neencouragement yandiri kupiwa nevanhu vanozozvigamuchira kusvika papi atotazvonaka but kutaura chokwadi mwari vakashamisa vanhu nokuti dzakazogamuchirwa nomuti uri pamusoro. Baba, can you tell us more about the new album? The new album is kubva muguruva. It's like vanhu tinorarama upenyu hwakasiyana. Now kune vamwe vakawana mukana wokupiwa mari dzechikoro vakaenda kunodzidza. Isu nokudzishayiwa kwatakaita nguva idzodzo nokuti dzainetsawo mari dzacho vabereki vedu. Takangoenda zvishoma zviya zvokuti unofanira kuziva kuverenga tsamba, woziva kunyorawo and zvakadaro. Asi ndakafunga kuti Mwari vane chinangwa chekuti zvinhu zvakadaro zviitike. Yes. Ndakatanga kuenda kunosenza, basa rangu rakavera kutanga. Ndaive gardener kana kuti garden boy. If you want to name it, zvataishenza kare. Ndichisenza kudaro saizvozvo. Mabasa mazhinji andakaita kutengesa ice cream nokuita malorimet veassistant wemotikari chichi zvinhu zvakawanda zvandakaita zviri pasi zvaive zvisingagoni kundipa mari yokuti inondiraramisa kuti memsi ndikazoti rimwe zuva ndofunga kutenga imba kana kufunga kutenga motikari paka pasina zvinhu zvakadaro. Now ndazosvika pakuti zvinhu zvasimuka, Mwari vandiona, ndabviswa muguruva ndaiswawo pakachena. Ndikati naye Mwari ndokuimbira idzimbo dzinoti kudi ndikapedza makore ose upenyu hwangu aya kusvika mu40 years damuri kutaura idzi ndisina zvandaita nokutenda Mwari. Ndobva ndazoona umwe mufundisi akandiparidzira, ndaenda kumusangano weungano hombe, akataura pamusoro pokubviswa vanhu muguruva, achitaura kuti vamwe vakabviswa muguruva vakaiswa pakanaka, ava vasi vakakanganwa kutenda Mwari. Saka enda akafunga kuti Mwari ndomutenda nei, rega ndiise albamu yangu itsva kuti makandibvisa muguruva. Ndosaka muchiona yakanyorwa kuti kubva muguruva. Baba tinokutendai chose for sparing this time yokuti muye muchitaurawo nemhuri yeZimbabwe muno. We believe we'll keep in touch. God bless you. What more shall I say to our viewers apart from saying thank you for giving us your precious possession, which is your time. For me and the rest of the team behind the cameras, we are signing out till we meet again. God bless you. Kudzi is my name.